Ladies and gentlemen, video ramakuda kuona now ndera President Mnangagwa vachienda kwa Marange. So I'm not talking about President Mnangagwa today, but I want to talk about Johane Marange. Guys, kana pane chechi inochikisa in the entire world, this is it. The reason why musina kumboona anyone akabuda ikoko or anyone achitaura anything against this church is because church inochikisa. I don't want to lie to you. Even inini pachangu ndakabuda ndakaisiya, but I'm even nervous to do this video. But I have to do it. I have to tell you why I left the church. So kuchechi uku mutumwa Noah ndiye Jesu. Kuchechi uku kunochikisa. Vanhu vanotaura zvavo kuti kune mamwe machurches ari kunze uko anochikisa kana kune mamwe machurches ari kunze. I'm telling you, uku hauti bufu. Uku even abuda atauri anything against it. But inini, I'm not here to say anything against the church. I'm just here to tell you kuti why ndakasiya. Because ndodaro ndiri wrong, very right, but ndingokuudzaiwo ma reasons angu kuti why ndakasiya. Anyway, let's watch the video. I know kuti munofunga kuti machurches amunoziva ane vanhu vakawanda. Angava ma-Pentecostals, angava machurches api. I'm telling you, hakuna church hombe inodarika Marange muZimbabwe. Congregation kukura, I am telling you, I have been there. Endai kunonzi kubocha munoona mega. Hakuna church ine vanhu vakawanda muZimbabwe kudarika Marange. Zvinhu izvi hamuzvioni panews, hamuzvioni paTV. Why? Because ava publicize information yavo. Zvinhu zvavo zvinoitwa private, zvinhu zvavo zvinoitwa secret. Hazviiswe paTV, hazviiswe paYouTube, hazviiswe. Ukatozoona wakuzviona paYouTube seizvizvi, vamwe vanhu vanenge vatopandukawo, vamwewo vanenge vari venews. Se ava vanonzi Rory Studios ndeve news, havasitombori vekwaMarange. That's why uchiona mavideos aya. Kwaona munhu anenge atoposta mavideos aya, anenge atoita zvemusoro wake, anenge aba footage or something somehow. Uku kune vanhu vakawanda. Ndakazvarurwa muchechi imomumu, ndikakurira muchechi imomumu, ndakazoisiya ndauya kuno kuSouth Africa. Ende kusiya kwandakaita hakusi kwokuti ndandisingachaidi, but kusiya kwandakaita ndekwekuti kunoku ndandisingazivi kwairi, vandagara nguva yakareba ndisiri kuenda kuchechi, kusvika zvekuzonamata kwaMarange zvabuda mandiri. But chechi iri so difficult kusiya. I am telling you, church iri so difficult kusiya. Zvekuti even my brothers, all my family members are still in there. Ndini chete ndakabuda. Izvozvizvi pane vamwe handisiri murume, pane vamwe handisiri munhu. Because ndine mukadzi one, because ndakagera ndebvu, because ndiri kupinda dzavanoti masinagoge. Chechi dzavanoti masinagoge ndidzo dzinokupinda Sunday nekudii vanodziti masinagoge. Tinenge tichinzi mahedheni. Kana usiri kupinda, munhu wese asingapinde kwaMarange muhedheni. Yes, kana usingapindi kwaMarange vanoti munhu wese asingapindi ikoko muhedheni. Anyway, ngatimboona video.
So the song iri kuimbwa iyi iri kunzi tinovatenda baba Noah. Baba Noah ndo vanga vari mukuru wechechi nguva yakaenda President Mnangagwa kwaMarange kubocha. Saka vari kunzi tinovatenda baba Noah mukuru wechechi. So ndakazoti ndasiya chechi ndakazotanga kuquestiona zvinhu zvakawanda, but urimo muchechi imomo I'll question anything. You will not question anything. I am telling you, you will keep quiet and you will die quiet. You will become a grandpa wakanyarara uine question. But pandakazobuda ndakatanga kuita maquestion kuti why tichiimba mutumwa Noah most of the times, why tichiparidza mutumwa Noah most of the times. Saka ndanda kuita ndichinzwisisa chinhu chakazoita kuti inini ndiquestione something ndechekuti kwaMarange kunonzi Marange ndo chechi chete yekudenga. So pandakauya kuSouth Africa kunoku ndaisingazivi kutoti nyika yakakura kudaro. Semunhu akakurira kumusha ndandisiri exposed to TV. Saka ndaingofunga kuti the whole world is Zimbabwe. Saka ndaiti inini chechi inoyi ndo chechi chete yekudenga. Ende impostori wese anotobheliva kuti chechi yekwaMarange ndo chete chechi yekudenga. Even vamwe vanhu vakasiya Marange vari kunyika izvozvizvo, kunonzi kunyika izvozvizvo, havatauri anything against it because vanoziva kuti vachadzokera one day. Many people vakasiya Marange vane hope yekuti vachadzokera, but I think that is not the same with me. Ini ndaenda kurasika, kana kuri kurasika ndarasika. But ndakazoti ndapinda muno muSouth Africa ndakutanga kuquestiona kuti saka kana Marange iriyo chete chechi yekudenga, zviri kureva here kuti vanhu vese vari muSouth Africa, vanhu vese vari kuChina, apa ndanda exposed neTV ndakuziva kuti kune dzimwe nyika, kune vamwe vanhu vakawanda vakatoda iso. Saka ndakazotanga kuquestiona kuti saka zviri kureva here kuti Mwari vakawanira nyasha chete chechi yekwaMarange. Izvozvo chete zvakandipa kuti nditange kuquestiona zvinhu kuti alright, kuAmerica haiko chechi. Saka varungu vese vari kuAmerica vari kuenda kugehena. KuAustralia haiko chechi. Saka varungu vese vari kuAustralia vari kuenda kugehena. KuChina haiko chechi. Saka maChinese ese ari kuChina ari kuenda kugehena. Saka ndakatanga kuquestiona a lot of things. But anyway, ngatimbokontinue kuona video. This is nothing.
kana uri kucape town kunoku kune vamwe varume vanotengesa mugoti, msika, mitsvairo nemabhurumu nechichi. Varume ivo vaya unovaona vakadaro vachizvidzika vari kunoku vachitengesa migoti. Kana vasvika uko vanenge vari makings, vanenge vane vakadzi vavo 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pamba murume anenge ari king. I'm telling you, anenge ari mambo, anenge achinzi baba vadzoka. Hakuna anenge achiti pwe, hakuna anovhoisa either mwana o mukadzi, hakuna anovhoisa. Kuchechi uku kunoreururwa zvokuti zvekungopara dzimwe mhosva idzi, kunoreururwa padare kuenda kudare. Kunoreurura kuti ndachiva, kunoreurura kuti ndinoita usimbe hwokunamata, kunoreurura kuti ndaridza tsamwa, kunoreurura kuti ndagumiwa nembwa, kunoreurura kuti ndakabata nguruve, kunoreurura kuti ndakabata mhuka yakafa yega, kana ndakabata mhuka yakafa. I am telling you, even nanhasi, I respect this church. Handichapindiko and handichaendiko futi, but ndiri kuti nini, I respect it. Whatever spirit iri kushanda ikoko, ayo ndezve ikoko. Inini ndakabuda. My family is still there. I cannot say anything bad about the church, kutuka church or kushoropodza church. I have to respectfully walk out. I have to respectfully walk out without provoking anyone to anger. And this is what I say, but I'm just telling my story kuchechi uku. But wakumanaka chiri kuzoita church inotyisa in the entire world. This church inotyisa. I mean, like, even the president himself seems to be nervous. President anenge ari kutotadza kunzwisisa kuti chii chiri kuitika panapa, but I am telling you, vanhu ava kuri kwekunzi vanenge vafunga kupandukira president pavari ipapa. President vanenge vatonyura, but chinoitika ndechekuti kuchechi uko anotungamirira anotaura one word. Nobody dares to challenge him. Nobody dares to challenge him. Ukanzi ibvai apa mutumwa kana kuti ninge ari kupfuura neipapo, everyone anoita zvaaudziwa. I'm telling you, but I'm sure here the president looks nervous here. President wasvika panzvimbo inoyera. Guys, I am telling you, you know nothing. When it comes to this church, munongonzwa chihundere, hakirosi, and vakadzi vakawanda, that's all you know. But you know nothing about this church. I'm telling you. I don't even want to go in depth about this church. I don't even want to say anything bad about this church. I'm telling you, reason being is because my family is still in there. Once I begin to say anything bad about this church and kutuka church and stuff, mhuri yangu yese, they will reject me completely. They will reject me completely, and nobody will want to associate with me. Vanobva vese vatoudzwa kunzi musataure naye, musasafonerana naye because amhumi, kana kudya kumba kwake, kana kuita anything naye, kana kukwira mota yake. Even uchifamba netsoka ukaona mota yake usakwire. So I don't want to be on that state yekuti hama dzangu dzine dzakunzi dzichirega kutaura neni nekuda kwekuti ndapandukira church. That's the reason why I would not say anything against the church. But inini, I'm just saying kuti
ndakasiya nemareasonsiwo angu. The lady you are seeing here akapfeka ma-earrings. Kwamarange havapfeke ma-earrings. So ava I hope munovaziva hava simple story. Kwamarange hakupfekwe ma-earrings, hakupfekwe ma-wig, hakushandiswe family planning, hakushandiswe any mushonga wekurapa anything. Kunorapwa nemvura, mvura yemudzimu unoera. Pasina izvozvo unotofa, ifa hako. But vanonamatirana vanoenda kuzvidzidzo vanoita sei akushandiswe periods. Kune vanhu vaya vanoda kudzokera yavanoti pan-Africanism, nevanhu vanoda kudzokera kuAfrica before white people. Go back to these people. Vanokudzidzisa kuti mazuva emukadzi anocalculatwa sei kana usiri kuda kuti aite pamuviri. Vanokudzidzisa zvakawanda zvakasiyana siyana. Anyway, but vamwe vacho vanozotadza kutracka system vozopedzisira vakuita vana. But ladies and gentlemen, you have not heard anything about this church. Let me tell you how much you know about this church. You know only 1%. Only 1%. You know only 1% of what this church is all about. Whew, I'm telling you. Iyi yamakuona iyi inonzi hacross kana kuti chiundere. Pane pachirohwa ngoma, ma-instruments ese ari pamuromo wevanhu, magitari, ngoma, zvese zviri pamuromo. Hakuridziwe instrumental rakagadzirwa nemurungu. Miromo yavanhu ndo ma-instruments. So it's kind of like praise and worship nekadance mukati. But mamwe madance ari so serious akarambidzwa. Maybe kungozununguswa muviri nemusoro chete ndo madance akabvumidzwa. But mbona idzi nyembe dzamuri kuona apa idzi 3 line 3 line 2 line 2 line aya anonzi ma-B irank revaprofita. Kana une 3 line uri high rank, kana une 3 line L the highest rank, 3 line L UB labauma the highest top rank. But kana une 2 line
rengi rako riri pazasi reuprofita. So if you want to see their music and what they do, there's this channel here, Mapostori Music. You can find all their videos here if you want to find their music and see what they are all about. And I'm so surprised they are now using microphones. They would not be allowed to use microphones. They are now modernizing because the new Mutumwa is a young Mutumwa who understands technology. But I'm pretty sure Apostori right now, they don't know about this page. And maybe this person ano pretender kuva mpostori opinda imomo oshuta videos. Maybe I'm a mpostori, but for him to shoot videos anopinda mchechi opfeka gemens odi obva apuwa access yekushuta videos. But I don't think izvi zvinotenderwa zvekuvhura maYouTube izvi, because vapostori havana mafacebook, vapostori havana mawhatsapp, vapostori havana masocial media. Memifunga kuti kwakashatiwa. Ariko akadzi vamuri kuona maslay queen ekwa maslay queen ekwa Marange. Iri rakanzi New Jerusalem ibocha riri kuvakwa iri. Jerusalema hanzi kunze kwezambara kuchange kune mhombwe nevaroyi. Kana nyika yaguma vapostori vanenge vari mukati imomo. Ndiri kuona sekuti most of apostori vari uku ndeve kuCongo. Havasi vapostori vari muZimbabwe vazhinji vacho. Vamwe ndeve kunana Congo, kunana DRC uko. Because mazita andiri kuona apa kune vapostori futi kuZambia, kune vapostori kuDRC, kune vapostori kuCongo. I'm not sure about kuMalawi, but kuMozambique variko futi. And so kana uda usecha unongosecha kuti Marange unoona zvese zvinoitwa ikoko. Imagine kunyarara kwakaita vanhu vese kurespecta Mutumwa Nimrod. Mutumwa uyo ari pakati akaita mupfupi uyo ye Mutumwa Nimrod. Vane vakanyararwa vanhu vachitya. So apa pakange pari parufu rwamutumwa Noah, vanga vashaika. Apa ndo pamba pamutumwa Noah, ndo pamba pamutumwa Noah. MuZimbabwe guys, don't be surprised. MuZimbabwe pamba pamutumwa Noah. Saka apa vanhu vaimbira changamire nekuti changamire vanga vashaika. Kwaive kuperekedza changamire neHakiros. Vanhu vari kuita body viewing panapa. Anyway, it's a sad situation though.
kupostora pamba vanhu vari kupinda kunoita body viewing chete parufu rwamutumwa papasina kana vanhu apo vanhu vashoma vanenge vakatorambidza vanhu vavo maybe kana wakatononoka unovharira kunze utenderwi kutopinda iyi akrosi pakamera ipa paunogona kuimba chete vanhu vasiri kunzwa vanhu vachingodaira chete vari ukazoenda kure manje unogona kusvika wawana muground mane uno munhu atotora tsvimbo akutoimba guys ndakabuda zvangu chechi but there are some things like memories dzaunoita like paunoona chinhu chawakakura uchiita unongoitawo mamemories not that kuti kuda kudzokerapo but unongoitawo mamemories but guys you know nothing about this church is indeed I don't know if I should say scary. Vanhu vese apa vanhu vaimhanya vachienda kumakuva kwainovigwa mutumwa wapinda yes halo kusekumba ana acha apereri halo So ladies and gentlemen, inini reason why ndakasiya uko kwa Marange. Ndakasiya nema reasons akati one day. Marange ndo chechi chete inotaura kuti ndo chechi yekudenga. Saka ndakatadza kunzwisisa chete kuti inozova chechi yekudenga sei chete iyo. Ku America hakuna chechi iyoyo, ku China hakuna, Asia, everywhere hakuna. Saka Mwari havana rimwe zano here rekuitira vanhu vavo kuti vaponeswe. Saka maquestion akawanda aka-arise. Maquestions akawanda akauya mupfungwa dzangu, akauya musoro mangu. Kusvika ndazoona kuti this is not for me. Plus ndazosiya kunamata. Pandakazotanga kunamata, ndakazotanga kunamata neimwe nzira isiri yekwaMarange. Saka ndakatanga kunzwisisa Jesu, ndakatanga kunzwisisa Bible. Ndichikura I don't remember ndichiverenga Bible, not even a single day. Saka uko Bible havanyanyi kuverenga zvekudaro, vanoverenga bhuku rinonzi Umbootsva ravo rakanyorwa naJohane Marange. So inini zvangu pachangu kuchechi handichadzoki. Kana uri mupostori uchiona video inoyi sivako kuti ini ndakatorasika. Inini ndaakwa Kristu chaiye ndokwandave. Kwa mutumwa uko handisiko. But ndino respecta munhu wese achiri kunamata ikoko. Handina wandinotuka, handisi in a position yekukondema anyone.
ndokona kunge nditori wrong zvandiri kuita, but I am willing kuti kana ndiri wrong ndirambe ndiri wrong, nditofa zvangu ndiri wrong. Kana Jesu wandiri kunamata izvozvi asiri iyeye, I'm willing to go to hell for the one that I'm worshipping now, not ukuku. I don't want, for my own reasons, and I'm not saying you also should. And keep in mind, handisi kutuka chechi, handisi kutuka anyone. Chechi yakatondirera, ine imwe mitemo yandinotofarira, ine imwe mitemo yakatotichengetedza, yakatitraina zvokutotitraina zviya. But kutyisa zvayo, you have no idea. But anyway, inini ndava muhedheni sekutaura kwavanoita, handichana matiko, ndakasiya, ndaakunyika izvozvizvi, ndaakumasinagoge, ndaamuhedheni, ndakagumiwa nembwa, ndikadya nguruve, ndikamwa doro, ndikaita sei, zvese izvozvo ndakaita. Ende kana kuri kunyika ndaveko fully, but ndiri hangu kwaJesu Kristu, ndiri kunyika, not ndiri kwaMarange. Musanyanye kundichemera kana kundituka kana kundishora, ndachuza Jesu Kristu wemuBhaibheri, ndiye wandachuza. So mamwe mareasons ndakasira kwaMarange ndeyekuti vanhu uko vazhinji vanoroyana, ende varoyana kudaro zvimwe zvacho zvinenge zvisina solution. Vanhu vanonofira kuzvidzidzo, vanhu vanonofira kunzvimbo dzekunamatirwa, kunofiwa vana vadiki, kunofiwa zvinotorwadza. Ende nyaya yekusaenda kuchipatara, inini ndakakura ndine bilharzia 10 years, more than 10 years ndine bilharzia, rakanamatirwa ndigonamatirwa zvigoramba kupera, rakazongopera ne1 periods kuchipatara. Kuzoita imwe story yakaitika ndichikura, tatinayo mvura yemunamato yanga yabva kwamutumwa. Gogo vangu vaiisa mvura iyoyo muhupfu kuti hupfu husabiwe nezvidhoma kana kuti nevanhu kana nembavha kana nei. Saka vanga vakaisa mvura iyoyo muhupfu. Saka takaenda kumusangano wechechi, tichidzoka takawana hupfu nechigubhu chehupfu nemvura yemunamato zvese zvabiwa. Munhu aba nembudzi pamba, akauraya, akacheka chidya chete chembudzi, ndobva abika pamba vanhu asipo, akadya nyama akasiya zvese akaenda. Nemvura yemunamato yakabiwa yakaenda. Saka ndo mamwe maquestions akatanga kuaraisa kwandiri kuti mvura yemunamato inozobiwa sei kana zvinzi zvinoshanda. Handiti maona. Saka nenyaya idzodzi dzevakadzi vakawanda ndakazonzwisisa ndakuBhaibheri kuti zvinombofamba sei. Saka ndakaona kuti kune dzimwe tsika dzekutoti ukavabvunza izvozvi zvavanotokuudza kuti apa tinopikisana napo, isusu tinotevera changamire. Even ukavavhurira magwaro emuBhaibheri vanotokuudza kuti apa tinoita sei, tinopikisana napo. Saka inini I chose kusapikisana neBhaibheri, ndimbosiya zvakaitwa nemadzibaba angu, ndimbosiya chechi yainamatwa nemadzibaba angu, kana kuti inonamatwa nehama dzangu, ndimbotevera shoko Bhaibheri iro pacharo, risina kudhistotwa, risina kuedherwa. Handisi kuda mutakura, ndikuda mangai chete, Bhaibheri sola scriptura. Mutakura wekuti ndaita zvekwamutumwa uku, ndaita zveshoko uku, ndaita zvekwamutumwa no. Bhaibheri chete, sola scriptura. Saka ini ndichamira neBhaibheri, but ndokurespecta. Kana uri mupostori uchitoona video ye, ndokurespecta. Ndamba uchindinamatira kuti ndidzoke, ndokurespecta. Ini ndichakunamatirawo kuti uvhurwe meso uone zvandaonawo. Ladies and gentlemen, thank you so much. Ndamboti ndikusherei zvekwaMarange izvi. Muchechi umu ndakamuzvarirwamo, ndakakuriramo. If you want to know more about this church, but of course not kutukana nevanhu, not kutukana nemacheches evanhu, panonge patori nemupostori panapa akazo unsubscribe. Handisi kuzotukana nemunhu, handisi kuzotukana nechechi, but ndichangokuudzai my experiences, or kana muine questions, isai questions iwayo comment section, ndichanyora pasi down ndoita another video kana akawanda enough. But kana asina kuwanda nechingo reply one by one comment section imomo. But kana awandisa ndichaita video ndichiresponda to each and every question yamuchasenda, because some of you will ask kana kuti makanzwa story yangu of how I grew up poor in poverty, and
and munoziva kuti kuchechi uko vanhu vasina vakawanda zvekudaro, vanhu vanolimitwa nekunamata ikoko, zvekuti munhu atori kuno kuSouth Africa haasi paposition yakanaka yekunamata, nenhau yekuti muno muSouth Africa mune zvakawanda zvinovavhiringidza kunamata. Vanozopedzisira vakushandanisa vadha, vanozopedzisira vakubreacha mitemo yakawanda. Saka mupostori, zvinotoparidzwa kupostori nezvekuti postori anofanira kutenga gejo nemombe 2 odzokera kumusha ozorima. Saka vapostori vari limited kuenda kunana Dubai, kuenda kunana UK, kuenda kupi kupi, nekuti bocha mupostori wega wega anofanira kunge achienda kubocha kuZimbabwe, kubhowera, kumaNicaland. Saka kana wava kunana Australia, kunana Dubai, which means unenge wakufanira kufly uchienda kupi, kubocha, uchidzoka kuZimbabwe. So zvinokukosta, saka unongogara watongo avoida kubuda outside of the country. That's why muchiona there is only a few people vari kunze uko, ende vanotya kunyoreswa, vanotya kusvibiswa nevamwe vanhu. So havadi kusangana nevamwe vanhu, vanoprefer kugara pavo vega. Ndosaka kuchivakwa Jerusarema idzva rinonzi bocha kwaMarange. Ikoko ndo kune zvese, ndo kuchange kuine vapostori. Vapostori varotenga mastenzi ikoko, kutora kana nyika ichinge yaguma, nyika yakutsva nemoto paya, ivo vanenge vari mukati, moto unenge uchipisa kunze, uchipisa vanhu vakaita sesu isusu vanenge vachinzi mhombwe nevaroyi. Tisu tinenge tichitsva tiri kunze, tisu isusu vanenge vachinzi mahedden. But I'm not sure if that is going to happen, but I'm saying, inini hangu ndakasiya. Ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Ndataura kuti isai macomments enyu mucomment section, kana akawanda ndichaita video ndichiresponda each and every question, but kana ari mashoma ndicharesponda one by one. Naizvozvo ndinoti good night, tinoonana zve muvideo rinotevera. Bye bye.